Getting crazy, hot and blazing. It's so crazy, getting crazy, hot and blazing. Friday morning, hot and blazing, fog of fire, Fichani on fire, niggas saying, he's so crazy, ladies screaming, he's so sick. I say, my guys, my game, better follow this trend. Stitch is the main, gotta wave your hands like the style that can make ladies wear their thongs. Hey, ain't got time to waste. Wave your hands like you just don't care. When you feel this song, come on, sing this song, come on. It's so crazy. They come on, like I want. I got done now 1,000. 1,000. Mari? Sita? Tafadhali Robin Fichani. Alright. Koruoko makanzwi. Vakaguriwa nemadhokta. Nema? Nemadhokta kuparira nyaka. Ndakapaita dambudziko rei. Baba vakambotemwa nepembe. One nemamwe makorokoza. Neshamwari chaizvo. Fichani ndimi mafichani weku Mount Pleasant. It is. Matwins. Matwins. Komu wacho aripo. Ari kuPlaza Bangeti. Kwe uchadzokera Bangeti? Kana mvura kana yonaya. Ko makazopedzera sema apa na. Kuno. Muno mumese mumaini mangu mese muno. Fichani ngoni tiri kutamba syndicate saka mumaini mangu saka ndingotandara ndiri mumaini mangu. Ndishanda nehama dzangu. Ko tsvimbo ndei? Tsvimbo ndei inogara musuitcase. Nemagrenade. Saka inenge ichigarira musuitcase. Ndima ndakangopiwa suitcase. Saka inogara imomo ndiyongofambawo nayo yakapfekerwa apa. Musuitcase muneyo? Mune gamins. Rekuchechi. Uri madzibaba? Aiwa, tiri muUntold. Ndonzi Nyamatsatsi. Sa une mhuri here? Ndinadzo. Mudzimai nevana? Vanogara ipi? Mai vaZimbabwe vanogara paTafara. Tafara ipi? Tafara Phobia. Vanonzi mai wani? Mai Zimbabwe. Mwana wako anonzi Zimbabwe? Une vangani? Uyo Zimbabwe ndiwo Godwe ndine 6. 6? Vanonzi anani mazita? Jaden, Ruarashi, Didi, Goya Zimbabwe, Goya niko uyifuti uyu. Wendi. Vana mai wani here vana? Vana mai vatatu. Sa une madzimai matatu? Ndine 1. Wamwe ava yanga iri hit and run? Aiwa, vakaenda vega, vanenge zvavakurira. Mabasa angu ekufarirana nevanhukadzi vakawanda. Ivo vanhukadzi vanongokufarira chii chinoita kuti vakufarira? Ndochingava mari zvekuti. Mari unayo? Ndine mine yatakatenga kuna Billy Rochenberg, the richest gold mine in Zimbabwe. Saka ngati ndikashaya mari. Saka unayo? Ndinayo. Saka vakadzi vanotongouya wega? Vakadzi vanoda mari. Saka anenge achimaneja maini yacho unokorokoza here? Handina kukorokoza, handichagoni kupinda pasi asi ndovasiya vachichera ndozobatana manheru toita zvedoro. Zvedoro? Ko mari zvekukubhadhara? Zvekundibhadhara. Vanokubhadhara sei? Inini ndovasiya vanouya vachindipa yangu nini noti tinoshandisa mapercentage yasponsor yavo neyangu. Saka inde ndine makomba anosvika kana 17 ari kushanda. Saka ndinowana 500 mari. Ugona kuwana chii? 1,000 pazuva. US kana kuti bond? Bond kana US chero noti gore tete tichinochengeta. Okay. Ndazwa kuwaona mai Zimbabwe? Mari? Mai Zimbabwe? Avapo kwezvino vari kunotona.
ndamuzwa machitaura nyaya yekuti makarara nemakadzi vanopfuura 1000 pana apa here kana kuti nyika yese munomu handisingati ndikutaura kusanganisa nevamwe vandakadana navo kuengland asi munomu ndo mandakanyanya munomu tombotidzokerei kuengland pinchana pane here zvimwe zvamaita muri kuengland zvamungatiudzi tiri kuchikoro mamuri kuchikoro ndaita degree rangu reinformation technology makaripedza ndakaripedza saka mutori graduate reengineering aitika handiti saka sei usiri kui havindibhadhari semabhadhari anoita chikorokozo zira uchiti morning say morning madam kuda kunzi morning say kumaini kwangu mamukasei pane nyaya yekunzi pamakabva kuengland makaitwa zvekudhipotwa mungatijekesere pavo hatina kudhipotera isi takanzidzokera kumba tapiwa ndeyakatanga titori pabhawa zevi zvikanzi akomanaka indanzi ndidzokere kuzimbabwe ndobva atotokwira ndege ndobva adzokera indakambogara bcause ndandine nyaya yangu naqueen elizabeth yataifanira kupedzerana yanga iri nyaya chini ndangangonzi enda pabuckingham palace wakapfeka hembe yakanzi jira rewhite rakangonzi y chete svika achakuvhunza kuti watumwa nani iwe wanga watumwa nani namwari so wakataura nawo queen elizabeth akatumira vanhu vake mukati chi mukapedzerana ndikavaudza zvikanzi watumwa neorganization ipi uri alkaeda uri chii ndikati ndiri wajesu chaiwa mwari ndosaka ndapinda nokuti ndakatoudza kunzi pauchasvika apa pane munhu achakuvhunza kuti chakati nyora izvi pasi womupindura kuti chakati vanokusiya kwekugata vanga vakandigata pabuckingham palace asi nezvauri izvi ona une mavhu mumusoro une mavhu mumwiri wese ukatoti musikana ndinokufarira anobvuma here zvakanakisa nokuti isusu mungatarisa vazhinji chaiyo ishena dzega maperengendi ukatoya muno mungati vanhu havana hembe izvo tiita zvekuumburuka hedu chimwa chikocho tichita tichiri kuengland saka message yaunga uinayo yakapa queen elizabeth ndekuti why wakauya wakapamba zvinhu zvedu muafrica munomu uchiurayisa vana vedu vachiropa kuti tigare nyika idzine handi dzakafuti dzakarwirwa vakati takasaka ndovhiye vichitirwadza kuti hatakudzokera hedu kunyika kwedu asi kwako kuchapararawo futi saka message yanga yabva kuna mwari akauya sei anotaura neni kana nyange ndakagara ndiri ndega wope kana tungogara kutotaura nyaya chaidzo saka izvinezvi takatarisana nezimbabwe vari kuti chii mwari vari kuti chii kana takatarisana nezimbabwe kutaura kuti nyika ichaenderera mberi kudarika zvayanga iri zvichanaka chete goridhe richabuda handini masanctions ari kuti achibvisiwa saka zvinhu zviye zvichitodawo zvichinaka nekuti takasungirwa madiamonds edu negoridhe redu nevarume saka iko zvino chatakufara ndekuti vakumabvisa vakuisawo mari vakuisawo chii saka nyika ingatadza kusimuka zvinhu zvichidaro pamanga muri kumount pleasant pipe nyaya yamakaita mbiri nayo ndeyekupfeka nhembe zvakanga zvichifamba sei ipapo isu takanzi endai kuzimbabwe ende trouser rako raunaro iro riri 1 nebhusi iyi pazvinobvaruka kuti hazvichapfekeki kupfeka nhembe ndopandakabva uyo mukwini wangu aitova kubaya kwayo ndobva agadzira ndiye akauya nenhembe asi anga agadzira yake 1 saka tikati shamwari isusu nguva yekuti tipfeke nhembe yakwana saka ngatichiyogurana iwe indotora chekumberi iwe utorawo uchi chekumashure utongoisa kutongofamba hatiti hatina vakadzi hatifambi takadaro nhembe kana uchipfeka nhembe ukaona anoisa mhapa neshashiko anenge ari munhu ane vakadzi akona mukomana saka takangobva tapfeka mhapa chete muri majaya tiri majaya tandine 21 years madzimai enyu makaawanepi amuinawo izvozvi pamwe ndakawanira muno ndakawanira kukadoma iro zvino mudzimai maizimbabwe zvakafamba sei kamba ndakapiwa neimwe shamwari yangu akangondinyorera papepa kudai anozora mazimbe kudai ndotanga kunyora rekatafadzwa robin Fichani end nemukadzi wangu yandunza handina ndobva taita kamba zvanzi pa 3 days aidza muchasangana neshumba nyoka kana kamba pa 3 days takabva tawana kamba takagara nayo apa zato 101 yakachochonya mazai mazhinji asi basa rayo nderei kamba iyi
kuva kuti ndiwe the richest man in the world. So are you the richest right now? Not now, but asset actually pamwe ndichitaura ngezvema assets not pamari chaiyo kuziva ndikuda zvinonyazondipa mari chaizvo asi ndatanga ndanyatsopedzisa album rangu randiri kurekoda. Kamba idzi dzinokupai mari sei? Inongouya Kamba iyo aiwa indopiwa mari nevanhu mumakomba kubasa roshandika zvakanaka vanhu vachiita mari. Kamba dzacho dzirimo mumasango, imwe yacho ndandinayo yakatisa. munodzifudza here? Munodzipa chikafu? Kamba inozvichengeta. Saka yekutanga yakatiza chii? Yanga nganzi Futseki Yakatukwa nemukadzi nemistake. Wakakanganisika nekamba Mari? ruoko anzi wakarumwa nayo. Aiwa inhema dzevanhu. Inini anondiudza kuti takanga takuitawo zvekunyanya n'anga sikereka. Saka pamwe ndakabva ndaita contradict nababa vangu notivo vanenge vanewo zvanhu saka zvavhunge zvakaita pawo kudarika zvangu. But kamba paikanzi Futseki nemudzimai yanga yaita sei? Yanga yaita tsvina mumba, yaigara mumba. Pakutsvaira paya takuti takubuda yanga yaguta ndobva yaita tsvina mukadzi ndobva ati Futseki. Ndobva yatsamwa. Ndobva yatsamwa ndobva yangodzokera isi patakazodzokera kuti tatoitengera maapple mabhanana tadzokera kumba takaona isisipo yadisappear. But pamakapuwa kamba haina kuzoudzwa here kunzi pamberi apo zvinogona kuzokupandukira kana kuita sei? Kana akanditwa waita raki. Ko baba wambotaura kuti zvodi mekona nababa panyaya dzen'anga vanoita zvemushonga? Mazuva ano pamwe vaiita koino vakuti vechechi. Varipi? Kadomo. Vanoita chechechi? Inonzipo yaProfet Fred naanzanoyo TB Joshua. Saka mukanzidzokerai UK munodzokera? Ndichadzokera hangu kana ndakufamba ndakuita zvemusic. Saka uri kutonyora uri kutokompoza? Ndakatonyora kudhara saka ndoda kumborekodha idzodzo. Ingani? 59. Hauna kana wani yawatowarekodha? Ndakarekodha 3. Ndedzeshona ndedzechirungu? Ndakarekodha dzechirungu. Alright. Unorekodha nestable? Ndorekodha anobva nokumbono mupangeto manje kwakusina magetsi amwe mufana musati mamwanzomuziva. Remangwana runa rakamira sei? Rakanakisisa. Taizorana tichizorana bataimo ndotozivana kuti uyo yanga iri yeke. Asi pari zvino pane vachiri kubvuma here yeke newe wachiziva kuti uri pachirongo? Ende utongoenda ikoko kuchemberi idzo dziragara dziri muchirongo idzi. Muchiita yeke? Tichiita koko tichagotike natakasasika. Kuti svike ndauya nebasa rangu amai. Ndauya nebasa rangu kungoti fikile ngafika nentombe yami amai. Ngafika nentombe yami. Ndauya nebasa rangu ndichisvika panzvimbo tati muri nemheterwa wauya mukomana simbi yenyika ngode 6 corner super hybrid straight up phenomena fike ndafika nestaira hot and burning hapana chekumira anonzara anovhimbirwa anofuga anofikirwa achifarisa yes baby it's sweet like chocolate kama kungoti svike getting crazy hot and blazing so crazy getting crazy hot and blazing Friday morning hot and blazing fog of fire Fichani on fire nigga saying he's so crazy ladies screaming he's so sick. I say my sky is my game, better follow this trend. Stitch is the main, gotta wave your hands like the style that could make ladies wear their thongs. Hey, I ain't got time to waste. Wave your hands like you just don't care when you feel this song. Come on, sing the song. Come on, it's so crazy. They come on like I want.